Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Holy 10 ashanyira madam boss asi zvinhu zvaazotaura zvashamisa vanhu. Mirai musvinzwire mega pavidhio. Hanzi mwana wa Takura. Kuti madam boss vazitakura, vakazitakura. Mwana wa Takura. You see, I knew he's gonna throw something. Holy 10, come on. Mofu ya mungu ezikutara na Holy 10. I'm sure guys mazvinzwira mega vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Holy 10 adedzera kuti mwana wa Takura, of which vamwe vanhu vangaidedza kuti akadhakwa. Mirai muzvinzwire mega zvataurwa nevazukuru vambuya nehanda. Mumwe munhu auya akati mujaya akatota zvake nekudhakwa. Hona ziso iro. Mumwe munhu akati signs of having unprotected sex. Mumwe munhu akati kuvhengedzera kunonzi nechirungu. Ari kureva kuti madam boss vakavhengedzera. Mumwe munhu akati hey, this is a random link up, we never thought we needed kuona madam boss nani na Holy 10. Mumwe munhu akati kakuvhengedzera karipo hako, we are not fighting. Mumwe munhu akati pari kuda teaspoon yenyadzi pakadai. Mumwe munhu akati mujaya akatakurwa, honai maziso ayo. Mumwe munhu akati hatisi kuasuma isu, zviri kuonekwa kuti makarohwa nyoro. Mumwe munhu akati mufana uyu achenjere kupedzwa skiri nembuya dzinoda kutrenda idzi. Mumwe munhu akati hanzi mwana wa Takura, of which vanhu vari kuti kushamisika kuti Holy 10 sei achiti mwana wa Takura. Mumwe munhu akati akauya akati papuza fesi apo chikomana chakadhakwa. Mumwe munhu akati kokudzungaira nhai. Mumwe munhu akati where there is smoke there is fire. Mumwe munhu akati zvakuita kunge maskiti manje. Mumwe munhu akati majokes ayaka achatiurayisa, tambai zvakanaka. Mumwe munhu akati pamwe ndewa Takura hake vachiita kunge vakuita mafanizi asi chokwadi achitotaura. Tinashe mugabe uya uone zviri kutaurwa panapa. Mumwe munhu akati sorry mhofu ndingazoita bofu. Ndozvataurwa na Holy 10 kwekupedzisira adedzera ndingazoita bofu achizama kuvhara maziso ake mazihombe aya. Mumwe munhu akati hutsi haupfungaire pasina moto. Mumwe munhu akati pakutodiwa DNA apa. Mumwe munhu akati kanoda kurohwa kaHoly 10, mhofu ngavauye vambokatsika-tsika. Mumwe munhu akati zvine kachokwadi mukati. Mumwe munhu akati mucharwisanisa vanhu imimi vana Holy 10. Mumwe munhu akati mujaya maziso kuzvimba kuita kunge arumwa nenyuchi. Mumwe munhu akati uyu mfesi anenge anotorova madrugs chete sure. How do you come and say mwana wa Takura wato tinashe mugabe here iwewe. So ndo nyaya ngatauya nayo guys. Holy 10 zvataura zvinhu zvashamisa vanhu vadedzera kuti sei achiti mwana wa Takura. Vamwe vakati maziziso ake ari ready, chichiri kumboitika apa. Iye anotudza kuti haasute sei maziso ake ari ready. So guys, thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel.